Mother. Hanziko merudo. Madam nachamakaona. Chi. Ndati ndingokuratidza inhasi. Mother kana muchimbozvitaura kuti murume wenyu yewo magonyeta anokupa rudo hana rudo rwaanokupa. Hana. Ndianapuwa rudo naimerudo. Hamusuzi here kapu yadai kupisa. Kapuro. Kaplo. Yipi komerudo. Ndianapisa. Social media. ZBC. Kwese havana kwausingavaone uchivashaya. Ndianani kapo ipiyo. Mai. Ndianani komerudo. Ege ndikuratidze. Kapisa. Kaplo yapfuura kupisa. Hanzi vaita sei kapo ipi. Uyai. Aniko. Kapo tarisa izvo. Munoziva here. Yellow guys. Yellow. Hanzi yellow guys. Nyati family. Alright. Pana asingazive nyati family. Aiwa ndanatsoza zvekuti dai mama musingavazive ka. Ndandichakuroemba. Asi pane ka video kandambokuratidza. Yellow guys. Mumkasei. Hanzi yellow guys. 6 guys. As you can see, the people are dressed guys. Ona chidzoka. Hanzi zvonizvo. Yellow guys. Nhasi zvedu taswera. Mukuona tsona kavidhiyo kawo vanga uchitiratidza murume wacho achimuka achibikira maiwe ari kuperiod saka vanga chimuka mwana wangu akarara asi kana makambozwa nana baba venyu magonyeta ndopakandadzisa paya ndadzisa mvura ndobva ndakora tumapuranga kokubata moto wangu wabaka ndipo ndabva ndaisa poto yangu yemvura ndaisa poto yangu yemvura after 2 minutes ndobva ndatora poto yangu kundirovereiko naimi munobva mafara muchindirovere naimerudo kurova kwehappiness akamboziva kuti kutorwadza amarudo wandirova wangwa chinzwa izvo madha kapo iyi madha zvemukati wange wandirova shamwari wandirovereko mairudo nai veduwe makwenyero aya makubatanidzira nekusagesa inzwai madha kapo iyi kai kapo iyi yapengesa nandichada uzvinzwai inzwai kani madha kapo iyi ndo yapengesa munozoti yatsviriridza muno muzimbabwe ese ndozoti rudo mukadana namba menyu munoita mabenefit because of love. Vanhu vakaona uri kuzvichiva ezvino havasina nyika dzavasingaendi vari kukwira ndege vari kwese pavafamba vangosaruka nyati ezvino mabhizinesi avanawo madha marwadziwa ka murume magonyeta ambofaka kupai rudo rwe runodhura harusi rudo rwuchipi imi nganaimbozoti rudo rune mabenefiti ezvino vari kuvakirwa imba yavo iyo ende manager wemwari vamukomborera muwanire nyaya ende baba asviki namakiki nyati family ende rudo urwu asi baba rudo dai vaito rudo rwakadaro handisindikada izvozvo ndakutozikanwa nenyika yese ndanetsa bhabhu rangu ndisiri kuswera ndichikononorerwa mazimba aya anenge akudonaya nanamadha ende rudo rune mabenefit asikana because of love.